Hoyo, ko Mutare uri kuiteka pamusoro pekota? Ndabva gokwe, bapiro rangu raguka radambuka ndiri padenga apo ndobva ndadonhera pano. Kumbori kupiko kuno? Manje madonhera pakoti panotongerwa mhosva. Hey, Aiwa, zvinanda. Chindipowo moto wekuputisa forya muzaya. asi musasvike henyu pedyo ndapota, musasvike pedyo. Bvisai chiro chenyu ichi. Ngachiende uko kure. Oh, muri kutondibata henyu. Muri kuona shamu iyi ndokukwaturai nayo iyi. Imi, ibvai apa. Ndomuteme nezvidhina izvi. Ngachikwire mudenga, ngachiende. Chaduchona pano. Ndochitema, ndokutema yapa. Temete. Bvai apa, chibvisei. Ewa, shit man. Rati fuck off.